Ndinokudokezai mabuja tauya nhau dzomanhoko dzozuva romakumi mairi nosere mwedzi uno waGunyana. Ichokwadi wakuru wakureketa kuti shiri nomurike wayo inoureka ba. Mapurisa nyasi aita zvaanga agaritsa aribe kuita zvokupotsera utsi hunokachidza nokutosvora hunonzi teargas nochirungu muno dzimotika dziri kutekaira dzakataruka wanhu. Nyasi wazviita pokari yapo watandanisa rimwe bhazi mumasvingo wakasvika pakudidira teargas iri wanhu warimo mubhazimo. Wanhu watopedzisira kutopona nokujamba nopamawindo kuti waburike nokuti zvanga zvanyangaritsa. Paita batai murefu batai mupfupi paribe kana chibodzi chiri kuzikana kuti zviri kumbotora nzvimbo apawo mapurisa aribe kuzobatika kuti wati nyepe kuti zvamboitika. Ipapa kwai kuno wanhu wareketa kuti kuno kamwana kadiki kakuwadziwa mukujambamo zvokutoti katoendesiwa kumapurisa. Izvi zvakatonyangaritsa izvi mabi angu. Bhazi ropasi rese rinoringana zvokudya nozvourimi ratiro kuno vanhu vanogona kusvika mamiliyoni 3 chaiwo maguta omuZimbabwe wakamirirana nokuringana nonzara mugore riri kuuya. Ichokwadi kuti nyika yedu yakaboya chokudya chinonga chinokwana, asi wari kureketayo kuti mumagutamu nokutoti munoita chokutengiwa chizhinji chacho wanhu vanogona kundokuwara nonzara kubva mwedzi wandira kusvika mwedzi wakurume chaiwo. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zviri kutekaira sei. Kwai wanhu wasere wakanga waenda kupurazi rachiyangwa roSinoya kwai wagonzi wagobise mari yechoupenzi inoita zviuru 2 nochidimbu zvomadhora omari yomunyika. Kwai anenge aribe kubhadhara mari achagomanikidziwa kuti aende mujere kwomumazuva 30 chaiwo. Zvakatooma ndipo munotoona kutoti wanhu vese wakanangana nawaMunangagwa vanodyiwa ba nyaya dzawo. Zvisvinuba izvi. Kuoma kuri kuramba kuchiita upfumi hwenyika kuri kuramba kuchindoingidzira. Zvairingirwa nehurumende kuti kukwira kwezvinhu kunenge kwaderera panopera gore rino zvinenge zviri kukona. Kureketa kuno wazobvuma kuti wanhu watanhatu wanenge wachida mari inoita zviuru 40 chaiwo zvomari yomunyika kuti watenge zvokudya nozvimwe zvakangodaro zvinovakwanira. Pakaita kunyangariwa chaiko heno kuti wangani wari kutambirisiwa mari inosvika kwese ikoko. Hurumende yareketayo kuti dare romakurukota ranyepiwa nyasi kuti wakatobisa wamwe wanamukoti kubva kumakanzuro uchitumbisa neHarare kuti waendesiwe kuhurumende. Paribe zvimwe zvagopiwa zvagonyepiwa asi kuri kunziko wari kuendesiwa nonhau yokuti makanzuru ari kutadza kunyatsa kuvabhadhara saka waakuita wachitiza. Heno mabi angu kuti zvichapera mushechere kana kuti kumberiko kune nyaya. Mugore ra2019 imwe kambani inonzi Amaplat yakahwinha nyaya yakaendesa kudare ropasi rese ichiti hurumende kuburikidza nekambani yoZMDC yakaitsvinga mari. Kwai wakakorewa mari inoita mamiliyoni 40 chaiwo mari yokuAmerica pamigodhi nozvimwe zvawaive nazvo. Hurumende yedu inogona kundopinziwa mushishi ipapa nokutoti vanhu wava kuda mari yawo. Kwai kubva mugore ra2019 hurumende iribe chayakareketa kuti mari iyi ichaita sei kuti igoibhadhara. Saka pawanyorerwa tsamba yokuti wagoibhadhara mari iyi zvokutoti atoomanya mamire nerongo kureketa kuno. Bhangi ronyika mukuedza kwaro kuti rinzi riri kuziva zviri kuita ragoreketa iro kuti rino vanhu vanosvika 30 ivo raburitsa mazita avo nomanhamba omafoni nozvitupa wachiti vanhu vari kuita zvokutengesa mari zvisiri pamutemo. Kwai vanhu vakurambidziwa kuti washandise mabhengi pamodzi nokushandisa mari dzomumafoni. Heno kuti zvichaita sei tamirira kuzombwa zvinenge zvaamberi, asi wati waendesa kumapurisa mazita yawo kuti wagosungiwe. Ticharamba takaringa hedu kwezvinoperera izvi. Nyasi mauyanga pokare tabuditsiwa masoko okuti Wamai waLeonard Dembo muchakabvu aimba zvinonakidza kwai wapfawo. Nyasi kwai sukai pasi panoja wapfawo afukara chegani. Toramba tichingoti azorore murugare.
tiri ngedziri kuitika pasi rese. MuSouth Africa wanhu vari kumabasa wakaderera nozviuru 76 zvakatooma chaizvo. Mwedzi yaKubvumbi kusvikira mwedzi waChikumi yange yakaita kunyangariwa chaiko. Heno mabi angu kuti zvichapera mushechere kana kuti zvicharamba zvindoisa mwoto kuhurumende. Nyika yoSudani yopasi yatiyo yakanzura imwe mari yange yati ichagozobhadhara inoita mamiriyoni okuAmerica 650. Kwai paribe kupuwa zvikonzero zvaikanzurirwa nohofisi yomutungamiri wenyika. Ticharamba hedu takaringa kuti zvinenge zviri kutekaira sei. South Africa yaramba ichinetsa zvokutoti Britain yakazobvuma kuringana nawo usu nousu, wachiita katomboka nyai panyaya yokuti sei South Africa ichiri kuramba ichindosiyiwa iripo pakurambidziwa kwokuti wanhu vauye ikweyo. Idi papa kwai wagobvumirana kuti wachazoongorora pokare zvokuti mumasondo mairi anoteera wanofanira kuti wamugwesese nokuti zvinenge zviri kumbotekaira sei. Ticharamba hedu takaringa pokare. Anonzi Kelly aiimba kwai hanzi anomhosva nodare kuAmerica. Dare rekuAmerica rinenge rine wanhu vanobva kwakasiyana-siyana wokuti wanopa mutongo kana wese wachinge wabvumirana. Idi unenge unomhosva pakadare. Ipapa kwai mutongo wacho uchagotuhwa kana gore rinouya chairo. Ticharamba hedu takamira kuti anenge achipiwa mutongo wakadii nokuti kwai agobhinya wanhukadzi. Nyasi Manchester City pabodzi Liverpool zviri kutamba mutambo weChampions League. Tichaona kuti wanenge wari kuita zvekudini. Tiri ipapo zvedu kwanyasi togumira pano mabuja. Ndini wenyu mhanduwe WeNhau.